unzwa Mwari achisika nyika. Old Testament or New Testament? If you want it, it's from Old Testament. You can just batira mpichana mpichana. New Testament. Unzwa Alright. From Old Testament, right? God ichinzwa Mwari achitanga kusika nyika. Angane ngiro dzake. Unzwe dzanga nadzo kwanguna Gabriel nani na Lucifer. Do you still remember? Satan, Lucifer. Yes, Satan. Yeah. Vana vachakakanya ndo akatandanisa akauya pano pasi. Murebellion. Angaita sei. Murebellion. Oh. Zvadaro hanzi naMwari andichakakuona iwe mudhuze mangu. Pakasara Gabriel. Unzwa here? Pasara Gabriel. Mwari ndokuuya kuzoaona kuti pasapa hapana munhu aripo. Akauya kuzosika. Akauya Adamu. Asati aita Inzwa akatanga kuita. mira Asati. chimira akatanga kusika ana Lucifer ndo akatanga asati aisa Adamu. Adamu akaiswa pano pasi. Adamu akaiswa pasi ari by one. Lucifer Lucifer yanga iri ngirozi yake. Pangazwa wakaita iwewe uyu muri mudhuze mangu. Iwo bwada kuita chipafa. Wakutora masongs akule. Uona wakutamba yako uyo uri kutamba manje. Ikabisira manje. Wakuoma msoro. Ndokupambura manje. Uona manje. Asi mapowers zvese makona anoaziya. Lucifer ndakatanga kukanwa pasi pano Adamu asati auya. Yeah. That's why you ukaona iwo kana uchiverenga Bible unokutaura kuti pakaisikwa Adamu Lucifer ngari kudipa. Angadhaza kuti ndonyoka yekuzopfurira ndi Adamu kuti idya muchero pakati. Adamu akasikwa maiswa mhuka. Waona. Achitemba fange ngotambwa na Tarzan. Wakamboona filmu ya Tarzan. Kupfeka kanenge sata kupfeka futika kwaindogara ari asingakendenge. Ona asina kana nomugozi hapana nyama yaidya ingotamba uya anenge atamba. Mafruits kandonya yakazopurira napuwa ngemuchero pakati. Ko igwe Igwe taunzwa pakazoya Eva akabva kupi. Mwari akatora mpabvu imwe chete yaAdamu ndokubva aumba chiumbwa chemukadzi Awadzana. ndobvanzi ndo yashamwari yake. Shamwari rekutaura kana kuti vadya. Aiyo paakasikwa ndo yanga iri shamwari yake mujango Munda weEden. inzwa saka chinzi East of Eden. Hauzvizivi Shamwari. uona ma saka Ndozivi. Komuka dzanzi shamwari dzake. dzadzishamwari dzake ndo dzadzishamwari dzake. Atadza kuwadzana neshamwari dzake. Aiyo ndo dzaitamba nadzo kwanga dzaita Tarzan. Anditi Tarzan aita akati muka dzese dzozaziva kuti Tarzan avhiri. Saka ndo zvaitawo Adamu ndobva aisirwa chi Mwari aida kuti achitodya muchero iwo. chinzwa ka Ndosaka akazoisa chimira ka Lucifer uyu akauya ari nyoka ndobva aita sei atumirwa nani. nyakutanga kutandaniswa uyu Mwari akazongokandawo uyu kawo. But Lucifer manje anga akuonawo manje akudawo vake vanoita sei vanopfurirawo chakatiwa uchide here yokaida kubva waenda kupi kwaSatani kwaLucifer. Iwe ukadazve kwaGabriel unoenda kupi kuna Gabriel. Waona manje
Natsoyo uchiona kana even kana mapostori anokutaurira kuti Gabriel ambokuimbira kuti Lucifer wanzwa kama kule makaenda uchechi ere maenda chechi mapinda chechi Presbyterian I was baptized in Presbyterian when I was young. Yeah, Gurufare. Yeah, when I was about 3 months old. Ah, mnoziziya si 3 months old. Makadzi ekubhabhatidzwa kwanakaita. Pa 3 months ere mna. Iwo auziye chechi yako kwena. Aya mdala mimi alright mdala. Unopinda chechi ipi? Ndapinda Roman Catholic. Kuanglikeni. Ah, ndakapanduka. Wazona uziye chechi unokuita. Aya asi mdala mimi asi mama sonika kwenda kuti kule. Sebera. Kutaura chokwadi. Right. Nyasisama. Isaidi tikazvarwa tiri vana vacheche so waenda kunobhabhatidzwa wakabatwa makazana mutobhabhatidzwa kuri parufaro papa yakapirana godzi so iwo yakwewa uiziva aiwa asi mdara mamasoakana kuka magairautise zvinhu zvese pakwenda kwamakandini komasha ndataura chokwadi age yakule handizi this time is 65 years old saka pa 3 months dzavanga vari muchechi vakazona sei chechi yacho yanga yambovakwa rini apo petinoziva apo gara pasi mugare pasi chirodzo chakavakwa nambomuona nhasi chirodzo chakavakwa 1900 mumba macho ndanda kumutuma kwezotenga muriwo kuno yakatodongore nepahwindi chirodzo chakavakwa 1954 asi kule imimi mutati makaona imimi 3 months old 3 months mubva maona muchibhabhatidzwa ine makadhi ekubhabhatidzwa kwangu inini ariko kule iwo hauna kana hwanere kubhabhatidzwa kule mapedzera kuenda uchechi rini imi mapedzera kuenda uchechi rini imimi kuenda uchechi pandakapedzisira kuenda uchechi it was 1969 69 yeah. Saka muchiri kubhilivha kuti muchiri makabhabhatidzwa Yeah. I was baptized I'm a Christian, that's what we taught in the Bible. But zvimwe zvinhu zvamunoita kule hazvisi zvebhaibheri Ndati kuRoma waende nemabhaibheri. imi kule zvimwe Kupi? Asana mbongone vakatakura aiwa tsana mbona kana mumwe chete nebhaibheri apa anopfuura atituniepera nokuti azaita sei asiyanisei akadai so angomaaende mapostori mapostori atakure bhaibheri wakamboona postori nebhaibheri kunze kwapasta mufundisi wacho zane bhaibheri popota akamira takautasisaka mutori antichrist kwemisista loloenda mungavavire madomasi ndikakona uri payoutube namai vangu tenda kuendera kugwecha utotopinda ndinokutarira nenoza uri kuire kuzotenga madomasi pana saka kule mati chechi yasista lolo haina maningi mabhaibheri bhaibheri ninamufundisi kana imbuu vanayo iwo wakamboenda neimbuku aunze nchimboimbira gwegwe manhamba neimbuu ndomwotoimba nechinyanja taura chinyanja iwe taura iwe kuti amai mariya muri kumamba mutimbe mazi muviri gumuviri wakabata imbuku
ndakwedu isusu manje tinobata himbu ndikunyebere tinobata kule ari kunyeba hanzi chesiko kule hadina sister lolo kachasuka ari kutaura hanzi kachasuka ari kutaura na sister lolo hanzi mbatutu kule auyiri kukuya ndokuziya kuti alright ini mati mwana yakasiya nyika ko Jesu angari mwana wamwari chimira ndichikutaura according nebible baba wacho chimira Jose ndimwana aiwa chimira ndichikutaura according to the bible ndidika mwari mweya kunzi pauri papapa ndianotokuchengeta kurara kwako kumuka kwako akada kungokutakura sanokutakura one time itsaga unotsikwa nemotikari piswa nemoto kandirwa time xenophobia whatever it is. Jesu angari kusina mutema Jesu mwari akambomuona koyese Jesu ndikukubvunza mwari akambomuona kuvunza kuti Jesu siye ari kubuda iwo kana wakuda kuona mwari uchamuona musi waucharwara mukubvunzwa kupindurai mubvunzo ka sei Jesu muchikidzira munhu ari murume ko naipakaisiko Jesu right Jesu akazvarwa ave mwana kutenzi kenani aisi waifiridze kwaifiridzi kune kenani Egypt nejerusarema zviriko zvese aiwodizvo makaitirwa kuti muzive kuti kunodaidzwa iwo usati waunzwa kuti kune tafara hakuna dziva resekwa kose vakazopa chinzwa iko kune mazuzi inonzi dziva resekwa inonzi dziva resekwa unoziva kuti inorei saka Jesu mwana wamwari kadai akabiwa kadai akazvarirwa akakaiswa murusero rwerwere handiti runoflota handi mambo Herode vangu vapurana kudata sei kumuflota saka unoziva hope waisada munhu mwana mukomana vaizviziva mombe dzarasekwa handiri ndokugillingham kukombonu kwanana Mount Abden handi ndiko saka iwo wakuti Gillingham ko zvaunenge uchiti DZ unenge uchiti DZ zvana Freeman zvokunyebera vanhu izvi zvekusimbisa ningi handiti hakuna HKD apa tisatapedza nawo yedu yega wetitaure titaure manje Jesu vanhu ava ana anozani Pilato nanawo vakada kuti usati tabva ipapo kabata uri kumberi saunza kuti Jesu akaponesa zvimambaira hobhoka usati waenda kuna Jesu inoti pane time yakada kurewa ainzi Daniel gomba reshumba vaikarwa mugomba reshumba chii chakaitika Michigan Abednego ndiwo kumba dzikapedzisira dzavo handi dzakaguta dzisina kudya munhu akaburitswa ndikunyere mambo uyanza vaishandisa label rekuti Herod asi Herod is like isename ndati right tabva ipapo
Do you know kuti pane king akagara Herod wachi akagara paumambo, so akaona bhuku richinyora kuti tekel anyora kuti chi tekel pasi zvinoreva chii izvozvo pachiarabu. Saka munokwanisa kuzvikrema semunharaunda. Saka ndikutaura takazoona kubvira nemubhaibheri zvirimo. Ndokuti kuti taking Saka ndikutaura kuti kuRoma hakuna bhaibheri raunoverenga. Kudisa chipaiti alright, we want to reach sei mati kuroma hakuna bhaibheri hakuna bhaibheri. Wakamboona chienda nemabhaibheri. Vangano vanoita kuroma nemabhaibheri. topinda Hakuna kana one. kuti mune Kundisi ndiye anokutaurira Islam yangu haina bhaibheri. machoma kana ukaona akabata. haisi korani Kurani unobatwa Bata Bible here kana kuti unoverekwa nemunhu one here kana kuti chii. saka uchiverengerwa naningina. Urata kutenga Bible kana uchienda kuRoma. Ndozvinoreva. okuti chikombisa Kana kuiraniyo mabhaibheri chakungobvisa kule hatinopiwa here matouch bible unongodai so kuti aiwa ona apa Kule John. Haubvumidzi kuita Bible here. ndatikuireke wakamboona nebhaibheri unongona wachingodaiso wakamboona akabata mabhaibheri achiverenga uye achiverenga bhaibheri inyepeyo zvezvonzi vhurai vhesi ningi muerenge vhesi ningi chapta ningi john kana kuti matthew chakuti inyepeyo nevapostoli saka uchiona mapostoli achienda kujorodhani kwamukwizi Mapostoli asikabvumidzwe Bible. vese kasemusemu ndati muchawa wakambomona akabata bhaibheri Nguva yaJesu. Aiwa machawa averengeka Bible. wai Ane ravo rinoverengwa nani vanoverenga ravo. rinoverengwa nani tanosvika pahasha rinoverengwa nemufundisi musaite hasha semusemu kana ukaenda iwo zvandiri kutaura kuroma kuno hande ababa so kana inzwaka toenda paroma apa unovaona vese achikoti Takudzokera futi kuBhaibheri kule. iye achingodaisoma ichochikisotumaniri makambokuendere kuroma kwacho ndorikokeswa ufungotazero Kule. ione Apa bhaibheri tapanzwa. ndinove Hatoda kudzokera kumashure futi. mino kana tapedza zvatuita tozomuperekedza kuroma kwake tinoona fadha hanzi fadhani haasi murungu here mazuva magari ariko fadha magari ndianenge ane bhaibheri mese mimadofu munemusina Ndatida kufunda izvo. kokwenyu mimi kupresbiteri tese tobata nehimbo kuna fadha ane mazuva ano kupresident hatina fadha isu kwenyu ndokwana reverend aiwa hatokuhwina unobondiwina titaura ngatichimira katutanya ebhaibheri Tikati kutaura. right tabva parwoko rwakanyorera faro handiti tabva ipapo unoziva kuti eraija akaenda nechi moto inonzi chii chairo chii unozviziva saka unoziva bhaibheri saka jesu akasumuka kuenda kushu vakatarisa pasina kana ngoro yemoto akaenda nejesu akaenda ega wadotaendera hambo yake kule mama akavana kwenda ikoko Pamadisciples ake. Pane mwakaona akabata Bhaibheri. Anoti aingonotora fishi dzevanhu. aiwa vanombotora fishi pakasvika nguva yakaenda jesu vakasara vachinamata Gamba reBhaibheri. mira vachinamata Bhaibheri ranenge ranyorwa. mira vachinamata vadzidzi vajesu
kwakatumirwa moto wakasvika fanga zvaita matendo kudai moto wakasvika pane munhu wese mudzidzi wajesu asina mata then they were blessed zvokuti vanga vakuenda vachiparidza zvokuti kana kuti akaparidza kana wanga uchirwara inzwa akakunamatira iwo waipona apa ndo pavanga vane chi that spirit manje ichi kune vainyora zvinhu zvaiitika kunzwa kune vainyora zvaiitika nguva yacho iyo hakuna kusina history ona manje kule mudaona bhuti hakuna kusina history chimomira kaniwe mukudaidzwa kule bhaibheri rakabvira kule mukudaidzwa musoro matipedzero nyaya yedu yebhaibheri nayo garapo mudaidzwa kuna endai kule madaidzwa garapo ndoidi taunyora redu bhaibheri tonyora mira 1 munhu autaura kuzani wina babu pabhaibheri kuti nhasi ndakunyora rangu uskiriti chose mukumasha let me summarize mazire ndinoita ino tichitaura kwataura nakule ikoko kuzvarwa kwakaitwa jesu akazvarwa nababa wake asi pakatumirwa angel gabriel kuti iudze mai maria musande kuti ndichave mine mimba isina baba asi baba wacho director kuti ndijoseph kubva azvarwa mwana iye mambo anga ari kunguva mambo Pilato anga nen'anga dzake dzaimuudza zvinenge zvichiitika pamberi obva ati kwazvarwa munhu anonzi jesu achange ari mambo achakuita topo saka akatombohwandiswa muvhati obva azoita bhuu ende zvishuwa akaonekwa nani nemamwe mabhebhiwo aitawo mawasheni dai akabatwa nemajudha chezvezvi zvaivharana saka mambo chinzwa manje nkomacho bvaonwanzeshiwa ndimambo akadai so aidzidzisa vanhu vakuru aitotiza vabereki vake achinodzidzisa vanhu vakuru achiramba achingotirekwa makuru akaita that guy akatedzera trade yababa wacho was a carpenter asi haana kuita mari haana kuita mari neizvozvo asi mapipi manje ndo akazomupinza muti aiponesa akaita mari unoda bhaibheri wese ana nhengeredzwa vairaura fishi vaitotengesa fishi vachiita mari akaita kolapa hapana poti ashaula tinoita fight kumafrats uko bhaibheri mune mabusinessmen mangana aunoziva ngari mubhaibheri jesu kristu basa kune mabusinessmen mangani aunoziva iwo vaitsvaga mari anonzi akazonodya chikafu was a businessman. Zakeo anga asiri businessman. Zakeo was a crook. Aifamba tax correction but anga asiri wrong. Muna ingo zero by akaenda kuno ari mwana wa Mwari akazendera nyumba kwacho akatenwa vanziwo kana utogadzira mari akanziwo ndisazobirwa ngatokuitesa aiwa Jesu Kristo akanzi dzika pasi panapa uite sei utore vanachita biya kuti chi vainyasoita chi correct aiwa
Zakeo was a short man. Saka pakauya Jesu achiunganira nevanhu. Zakeo aitadza kuti sei kumuona akati beta ndikwire chi mumuti nekuti ndimuone bvanzi maya yo come down. Tida kuenda kumba kwako tiona ni 1v1. Akati ndokwira mumuti. Ndinogaure. Ngachizwa. Saka ndotaka notonya gauro. Chimbomira kani, chimbomira amboputa kani. Saka ukona Andina mogo. Baba rabi. Iwe. Baba. akura moto Ndakura dorombo. Andina isa. Saka akakwira mumuti achida kuona Jesu. Anditi. Ngari mupfupa anditi. Akakwira mumuti. Kuona Unoenda uchechi leo. Tishabi. Wamboenda uchechi. ndienda uchechi 7. Wapedzera kuenda lino uchechi. Ndakapedzera kuenda last Saturday. Musanyebe. Sure, nditaura chokwadi. Ndakaenda Wakanzwa kunzi chi uchechi ko. Wakanzwa kunzi chi. chechi ikoko. Ati Ndakanyatsodzwa kunzi zvoni praise Jesus wauda kuurara unoita sei unonamata even chimakuseni ubvaita sei unonamata futi wamuka ndikati amen wala amen. Ndozvoke. saka Saturday uda kuenda futi Saka nasu wanamata. nasika Po munamata wako. tonamata futi Tungoti po kuti wanamata sei wati chi. ndati Mwari Baba ndokoma tendai kuti munotishengedza pamba Alright, kuseni kako. Komaskati. sikati ndonamata futi Mwari Baba ndinokutendai kuti mandichengetedza kubva kuhope kwendabva kuseni kusvika nguva dzino ndinokutendai. Manheru chanamata, manheru nowanzonamata ngwai. Ma 9 ndakurara ndanamata. Yeah, bro. Thanks guys. Sharp. Unzwa. Mwari achisika nyika. Old Testament or New Testament? If you want it, it's from Old Testament. You can just kubatira mpichana. New Testament. Unzwa imini rishauri kuti Alright. An Old Testament, right? God ichinzwa Mwari achitanga kusika nyika. Angane ngiro dzake. Unzwe. Dzanga anadzo kwanguna Gabriel nani na Lucifer. Do you still remember? Satan and Lucifer. Yes, Satan. Yeah. Vana vachakakanya ndo akatandanisa akauya pano pasi. Muribeo. Angaita sei. Murebellion. Zvadaro hanzi naMwari andichakakuona iwe mubhizi mangu. Ndopakasara Gabriel. Unzwa here. Pasara Gabriel. Mwari ndokuuya kuzoaona kuti pasapa hapana munhu aripo. Akauya kuzosika. Akauya kuzisa Adamu. Asati aite. Inzwa. Akatanga kuita. Mira ka. Asati. Chimira. Mira ndikutola. Ndiyakasisa Akatanga kusika. Adam wakaisotuna Eva. Ana Lucifer ndo akatanga. Asati aisa Adamu. Adamu akaiswa pano pasi. Adamu akaiswa pasi ari by 1. Lucifer Ayo Lucifer yanga iri ngirozi yake. Pangazwa wakaita iwewe uyu muri mudhuze mangu. Iwo bwada kuita chipafa. Wakutora masongs akule. Uona wakutamba yako iwewe uri kutamba iwewe manje. Ikabisira manje. Wakuoma musoro. ndozvakaita. Ndokupambura manje. Uona manje.
asi mapowers zvese makona anoaziya Lucifer ndakatanga kukandwa pasi pano Adama asakauya. Yeah. That's why you ukaona iwo kana uchiverenga Bible unokutaura kuti pakaisikwa Adamu Lucifer ngari kudipa. angadhaza kuti ndo nyoka yekuzopfurira nhingi Adamu kuti idya muchero pakati. Adamu akasikwa maiswa mhuka. Waona achitiramba fange ngotambwa nana Tarzan. Wakamboona filimu yaTarzan kupfeka kananga sati akupfeka futi kwaindogara ari asingakendenge ona asina kana because hapana nyama yaidya ingotambo yaanenge atamba mafruits kandonya yakazopurira napuwa ngemuchero pakati. igwe taunzwa pakazoya Eva akabva kukopi. Mwari akatora mbabvu imwe chete yaAdamu ndokubva aumba chiumbwa chemukadzi Awadzani. ndobvanzi ndo yashamwari Aside yake. nemurimi Adamu Shamwari yake. mbabwe yapa. Shamwari rekutaura kana kuti vazvinzi. Aiyo paakasikwa ndo yanga iri shamwari yake jango munda weEden inzwa saka chinzi East of Eden. Hauzvizivi Shamwari. unoona ma saka Komboka dzanisiri shamwari dzake. dzazishamwari dzake ndo dzazishamwari dzake. Dzakadzwa kuwadzana neshamwari dzake. Aiyo ndo dzaitamba nadzo kwanga zvaita Tarzan. Anditi Tarzan aiti akati muka dzese dzinozaziva kuti Tarzan avhiringa. Saka ndo zvaiitawo Adamu ndobva aisirwa chi Mwari aida kuti achitodya muchero iwo. chinzwa ka Ndotsaka akazoisa mira kachichimira ka Lucifer uyu akauya ari nyoka ndobva aita sei atumirwa nani. nyakutanga kutandaniswa uyu Mwari akazongokandawo uyu kawo but Lucifer manje anga akuonawo manje kuti akudawo vake vanoita sei vanopfuurirawo chakatiwa uchide here wakachida kubva waenda kupi kwaSatani kwaLucifer. Iwe ukadazve kwaGabriel unoenda kupi kuna Gabriel. Unoona manje natsoiwo uchiona kana ivhini kana mapostori anokutaurira kuti Gabriel ambokuimbira kuti Lucifer wanzwa kamani Kule makaenda uchechi here. Maenda chechi, mapinda chechi. Presbyterian. I was baptized in Presbyterian when I was young. Yeah, good for it. Yeah, when I was about 3 months old. munoziziva sei munoziziva sei 3 months yobhabhatidzwa Ine makadzi ekubhabhatidzwa kwandakaita. pa3 months here Iwe auzive chechi yako kwena? aya mudala mimi alright mudala Unopinda chechi ipi? ndapinda Roman Catholic Kuanglikeni. ndakapanduka Wazona uzive chechi unokwenda. aya asi mudala unogariya. Mama sonoka kwenda kuti Chakule. Seberamo. Vari kutaura chokwadi. Right. Nyasisa. Isaidi tikazvarwa tiri vana vacheche so waenda kunobhabhatidzwa wakabatwa. makazana mutobhabhati Parufaro baba. Yakapirana godzi so ine cheche Seventh Day Adventist. yo yakwewa uizive. aiwa asi mudala mamaso akaenda kutuka magaira sautise zvinhu zvese pakwedu kwenda kwamakantini ningini komasha totaura chokwadi age yakule handizi this time is 65 years old saka pa3 months dzavanga vari muchechi vakazoona sei chechi yacho yanga yambovakwa rini apo petinoziva apo Gara pasi mugara pasi. chirodzo chakavakwa Nambomuona nhasi. chirodzo chakavakwa 1900 Mumba macho. Nanda kumchuma kwese tenga muriwo kuno. akadhakwa
Ndakatodongora nepahwindi. chirozo chakavakwa 1954 asi kule mimi toti makaona mimi 3 months old 3 months mubva maona muchibhabhatidzwa kune makadhi ekubhabhatidzwa kwangu inini ari iko iwo hauna kana hwane rekubhabhatidzwa kule mapedzera kuenda kuchechi rini imi mapedzera kuenda kuchechi rini imimi kuenda kuchechi pandakapedzisira kuenda kuchechi it was 1969 69 yeah. saka muchiri kubhilivha kuti muchiti makabhabhatidzwa Yeah. I was baptized my Christians and so ndikutaura nyaya yeBible. but zvimwe zvinhu zvamunoita kule hazvii zvebhaibheri Ndati kuRoma vaende nemabhaibheri. imi mukule zvimwe Kupi? Atanga mbogona imakatakura Bible. Aiwa, tsana mbona kana mumwe chete nebhaibheri apa anopfuura. Atituniye pera. Nokuti azaita sei? Asiyanisei akadai so. mapostori atakure bhaibheri Makamboona apostoli eBhaibheri kunze kwapasta mufundisi wacho zane Bhaibheri popota akamira mukule takautasisaka mutori antichrist kwemisista lolo inda mungavavire madomasi ndikagona uri payoutube namai vangu tienda kuendera kugweja utotopinda Dr. Raminoza uri kuire kuzotenga madomasi pana saka kule mati chechi yasista lolo haina maningi mabhaibheri Bhaibheri ninamufundisi kana imbuu vanayo iwo wakamboenda neimbuku aunze nchimboimbira gwegwe manhamba neimbuu mandomotoimba nechinyanja taura chinyanja iwe taura iwe kuti amai mariya muri kumamba mutimbe mazi muviri gumuviri wakabata imbuku ndakwedu isusu manje tinobata imbuku ndikunyeberere tinobata gure chechi kule vari kunyeba hanzi chechi kule hadina sista lolo kachasu kari kutaura hanzi kachasu kari kutaura nasista lolo hanzi mbatutu kule hauyiripo ndakuziva kuti orit nimati mwana yakasiya nyika ko jesu anga ari mwana wamwari chimira ndichikutaura according neBible baba wacho chimira Joseph ndimwana aiwa chimira ndichikutaura according to the Bible ndidika Mwari mweya kunzi pauri papapa ndianotokuchengeta kurara kwako kumuka kwako akada kungokutakura sanokutakura one time itsaga unotsikwa nemotikari piswa nemoto kandirwa time xenophobia whatever it is jesu anga ari kuvanisina mutema jesu mwari akambomuona kuti ane komese jesu ndikukubvunza mwari akambomuona kubvunza kuti jesu sei ari kubuda iwo kana wakuda kuona mwari uchamuona musi waucharwara mukubvunzwa kupindirai mubvunzo ka sei jesu mukuchikidzira munhu ari munhu ko dai pakaiswa jesu right jesu akazvarwa ave makakutenda kena nirimo
Kenan aisi waifiridze. Chisikazvarokera. Waifiridze kune Kenan, Egypt neJerusalema. Zviriko zvese uko. Aiwa ndizvo makaitirwa kuti muzive usati waunzwa kuti kune tafara Bethlehem. hakuna dziva here seko Kose vakazopa chinzwa ka iko kune mazuzi. inonzi dziva here sekwa inonzi dziva here sekwa unoiziva kuti inorei. Aiwa, saka Jesu mwana wamwari kadai akabiwa kadai Akakaiswa murusero rwerere handiti runoflota. Handi mambo Herode vangovapurana kuleta sei kumuflota. Saka unoziva hope waisada mwana mukomana. Vaizviziva mambo Herode. Dzarasekwa handiri ndo kuGillingham. Gillingham. Kukomboni. Maiwa, inini vamana. Kwanana Mount Abden uko handi ndiko. Andira kachini. Saka Gillingham inotaura kuti saka iwo wakuti Gillingham ko zvaunenge uchiti DZ unenge uchiti DZ. Zvana Freeman izvo kunyebera vanhu izvi zvekusimbisa ningi Handiti hakuna HKD. apa tisatapedza nawo yedu ka. yeka wetitaure Taura zvejesu. wetitaure manje Jesu vanhu ava ana anozani Pilato nanauni vakada kuti usati tabva ipapo Wakumberi. uri kumberi Saunzwa kuti Jesu akaponesa zvimambaira hobhoka. usati waenda kuna Jesu inoti pane time yakada kurewa ainzi Daniel Gomba reshumba. vayakarwa mugomba redu chii chakaitika Michigan naAbednego ndiwo kumba dzikapedzisira dzavo handi dzakaguta dzisina kudya munhu akaburitswa futi ndikunyere mambo uyainza vaishandisa label rekuti Herod. Asi Herod is like isename. ndati right tabva ipapo do you know kuti pane king akagara Herod wacho akagara paumambo so akaona bhuku ruchinyora kuti tekel anyora kuti chii pasi zvinorei chii izvozvo pachiarabu saka inini matinini Saka munogozvikwanisa kuzvikrema sendareni. saka tikutaura takazoona kubvira nemubhaibheri zvinhu Ndokuti kuti taking. saka ndikutaura kuti kuroma hakuna bhaibheri raunoverenga